Church of Christ. Inzwai, Nyaya, yedu, Nyaya, yaM'ponesi, wedu, Yekuti, wakadzika, pasi, Kuzotikponesa, Ndi Jesu wakatiponesa, wakatiponesa. Aripi, kunenge kune control yacho, saka ukaona munhu angonyarara kumberi akangonyarara kuti tiri pamwe chete naika. Stanza number 2. Hakuna umwe wakadisa, Kuzvipira, kune, pasi, Kuita, basa, rino, konja, Asi Jesu Kristu, Ndi Jesu wakatiponesa, Aripi, Mr. Kwame, ndinogara paunit A muno Chitungwiza. Ndinopindawo pano paChurch of Christ. Ndakarepenta musi wa4 of April. Ndikabva ndangobhabhatidzwa on the same day. Saka ndinofara chose kuti ndiri one of the church members. Ndiri kufarawo kuti ndiri musangano rakanaka rakadai. Ndinofarirawo kuti kana vane vamwe vanenge vachifarirawo kuzopinda pano paChurch vauye kuzopinda nesu kuti vazobhabhatidzwa zvandakaitwawo inini. Ndinotenda chose. Amen.